TPA, yeah, take 5, Jerudo ndaramba kunyorerwa masamba ndigone kutaura ndinokakama sacharamba takamborora Clara akagara pangu pamba aibika sadza mbodza vana vachifane nzara takazorora zodwa aitaura chindevere aiti adye matemba achiyema kunge pere munozviziva here aindinetsa pamba pangu aisagona kwaina hembe akapisa jini rangu takazorora kuruwa ainge ane makuwa takazorora tsitsi anga asina tsitsi aida kunyengererwa chinditambisira nguva tichiburukidza musoro tichimutengera maruva tichimupa chibhanzi 20 gradis vale zuva kana ndiwewo mufesi wangu Rocky nedelay kuda zvimwe hazvindine manyepo chete zverudo kwete kuda zvimwe hazvindine manyepo chete zverudo zvazviramba ini ndoita seiko kurwadziswa handichada zvakakwana rudo rwandaikupa hanyikona moyo waramba kuda zvimwe hazvindine manyepo chete zverudo kwete kuda zvimwe hazvindine manyepo kutaura nekunzwana kugadzirisana nokuzogadzirisika zvinozofadza ziva pane anokuda anokushwira kuti dangwagara pedyo chino nechino zvonzi wangu wahadaro apa nepapa wokuzadza nomufaro ndikazvitaura ndinotanga uta netisemwa ndizvipedzise zvenzi mapfumo wakunyeba ndakambodana nemusikana yenzi Disembi ndaimuda uye futi ndaimutsemba zuva raipera ndisina kumuona harainyura ndisina kumutaura asi rimwe zuva gava rakadambira musungo zvinonzi rina manyanga hariputisirwe zvakandirwadza ziva tsembanga akarorwa uye zvekutanga nevana vatatu lapu semuna uyu muda vanhu Shine.